Makadini varimi, tinokugashirai mugoredzva rino ra2024 muchirongwa chino cheFarm 4081 chinovhura musangano wekupfuya mhuka nemhuka inonziwo nguruve. Zvinokurudzirwa kuti varimi vanotanga kupfuya zvipfuyo izvi vanofanira vane ruzivo rwakakomba seravaPauro Gorosi vanoziva zvechingwa nechimondo. Sezvakataurwa muna 2020, zvinonzi pasi pano pane nguruve dzinosvika 778 miriyoni. Asi hadzisi huku kana mbudzi dzinongoita kunge dzikuzvichengetedza dzoga. Nguruve dzinotoda kutorongeka kwakanyanya chaiko. Nguruve ipfuma huru asi dzine ziya, mari nehunyanzvi hunodirwa nemazakwatira imomo. Zvinhu zvakakosha zvinofanira kuzivikanwa sokuti dzichagara papi pakanaka, dzichadyei, dzakachena here, zvirongwa zvemishonga nezvimwewo zvakawanda. Nguruve inonaka hayo tichidya poloni iri pakati pechingwa, bacon pamusoro pepizza iya yekuHawaii inonzi Hawaiian pizza, kana kuti gauch nesalad iya yatimi nagonzo. Asi vanoirima vanotokuudzai kuti kuzoona maidya gauch nesalad iyoyo, ivo vanenge vaisvitsa ikoko nemuseredzero. Number 1, housing, zvimba. Handidi kukuroverai imbwa ndakaviga mupinyi hama dzangu. Kutanga project iyi kunoti dhurei tichienzana nezvimwe zvipfuyo sezvakaita tsuro, huku, mbudzi kana hanga. Sezvo nguruve imhuka yakakura inokwanisa kureba 1.8 meters nekurema kusvika 300 kgs chaizvo yakura. Inoda nzvimbo yekugara huru pamwe chete nechikafu chakawanda. Kana magara mune zvimba zvacho munenge maita mhanza, mudzimu unenge wakombora zveshuwa. Zvimba zvenguruve zvinokwanisa kuvakwa nezvidhina, mapuranga kana zvitanda nemapango. Semhuka dzisina mamvere, nguruve dzinodawo chimba chokugara chinodzipa mumvuri kubva kuzuva, chando nekunaya. Stocking density yacho inoenderana nekukura nekuwanda kwenguruve dzenyu, uye nguruve idzi dzinofanira kugara dzakapatsanurwa imwe neimwe dzoga, dzakaparadzaniswa sezvatinongoitawo netsuro zvekare. Nekuti nguruve dzinorwa kana kugededzana panyaya dzechikafu, hadzisi vanhu, hadzina hanya neizwi riya ratinoti diplomasi. Munhu anoita basa rokurova mumwe. Ndiani? Vanokwadziwa. Vapi vanorohwa manje? Vakagara apa. Vakarogara apa? Vakutochidyira vakawanda. Vakutofunga sezvatinoita nezvimwe zvipfuyo, matanga enguruve anofanira kugara akaoma, akachena uye ane mhepo yakanaka inopinda ichibuditsa hwema hwacho unenge wakawanda uyo. Ndosaka matanga acho ane mahwindo mahombe achizarurira mweya kuti upinde wakasununguka. Sezvo nguruve imhuka ine mbiri yehutsvina nekunhuhwa, ventilation nemvura, kana tava kutaura nezvemhuka iyi, yakakosha kupfuura dzimwe mhuka dzose pamusha. Nzvimbo yacho haifaniri kunetsa kutsvaira nekugeza sezvo muchaigeza kakawanda. Mvura inofanira kudirwa nekudirwa sezvakaitwa vana veIjipita veRed Sea vaitandanisa Mozisi mubhaibheri. Kugeza matanga achona kwakakosha kurwisa hwema hwacho usingarase zvirwere. Dzinopiwa chikafu chacho mudzimba dzacho imomo, hadzifaniri kubuda kakawanda, dzinofanira kugara dzakavharirwa nguva dzose nokuti dzinokudyirai imba chaiyo mukadzipa mukana. Nguruve inofanira kugara kure nemba dzinogara vanhu, asi kana hwema hwacho uchikunhuhwirirai uye muchiufarira, kana kuti hamuna basa nekurwara nekorera, musateerere henyu zvandabva kutaura. Kwere iyi hapana zvainoziva. Number 2, kudya nemushando. Nguruve imwe inotarisirwa kurema pakati pe30 kgs kana kusvika 350 kgs kana yayaruka mushure mekupiwa chikafu chinoigutsa zvichienderanawo nebreed racho. Asi musakanganwe kuti nzombe huru yakabva mukurerwa uye hope hadzina ndima. Nguruve yayaruka imwe inodya 2 kgs yefeed kana kupfuura pazuva. Moedzerawo chikafu kana muchida kuti dzibereke zvakanaka. Saka kana yakadai so, kana yabereka so inenge ichidya 2 kg. Inenge ichidya 2 kg kuseni, 2 kg kuma 4 o'clock.
nguruve inodya zvakaomarara hama dzangu. Mukorokoza anosara pasi, dzinodya zvose zvazvinosangana nazvo, senge ikaita nzara hapana chainosarudza. Tsuro itombonaniwo haisarudzi nyama chero ikarohwa nenzara zvakaita sei. Chokwadi, penyu panenge pasina runodoka, chero vana vayo vainenge yazvara, kana huku inenge yaita munyama wekurasikira matanga imomo, nguruve haigaye, inongotsemura ichienda. Nguva yakapinda imomo inotodyiwa. Huku? Inodyiwa, yakangobatwa chete inodyiwa. Oh. Siapa ndinotoona mune moto nemanhenga ndakatotsaira nezvimwe. Muna chinosara. Inga imi munoziva wani kuti nzara inodyisa mutupo. Nguruve dzinodzi maomnivore muchingezi, zvichireva kuti dzinodya zvinomera zvose nenyama. Zvisinei, dzine chikafu chadzinofarira kupiwa kuti mukwanisi kuita bhizimusi. Chidyo ichi ndicho chimwe chinodhurisa kupfuya kwenguruve. Zvinonzi sezvo 80% yekosi yekupfuya kwenguruve iri muchikafu chacho, munofanira kugona kutenga, kusanganisa nekugadzira chikafu chacho kuti mubuditse mari svinu inoraramisa. Munokwanisa kutenga muzvitoro zvekurima zvakaita seNational Foods, Agri-Foods, Fivet kana kugadzira chenyu pamba, izvo zvakachipa. Ayo masaga straight feed kana concentrate inozosanganiswa nemakireshi, soya meal, premix kana lime. Sezvo chikafu ichi chichibata zvinhu zvakaita sekukura kwadzo, uya watinoti huremu, zvose nekubereka kwadzo, kana kunaka kwenyama yacho kwakaremera zvadzinodya. Nguruve dzinoda chikafu chakasiyana-siyana padanho rehuremu zvichienderana nezera radzinenge dziri. Chikafu chinopiwa mukono wakuberekesa hachisi chikafu chinopiwa vana vabva kuzvarwa. Number 3, health, hutano. Nhava yebenzi haitani kusakara. Munozviziva wani. Munofanira kuchengetedza zvipfuyo zvenyu, musangofunga mari chete. Sedzimwe mhando dzekurima, munofanira kuita moyo nazvo, so musamanyanyofunga nezvehomwe yenyu. Nguruve semhuka inogovana upenyu hwayo netsvina sehari yemadzisahwira yechibuku, nguruve inoda kuchengetedzwa zvakasimba panyaya dzehutano, iyo inonzi biosecurity yenyu yakakosha. Sezvamunoita nezvimwe zvipfuyo zvose, munofanira kugona kuona mutsauko pakati penguruve iri kurwara neine hutano kuti musarasikirwe nezvipfuyo nemari. Dzine hutano, dzinorema, dzakaumbika kunge hari yemamba, uye dzine ganda rinopenya rine ruvara rwakanaka sezvinongoitawo vanhu. Asi kana ichirwara inenge yakareruka, isingadye, yakaneta-neta, kubvunda, kutadza kunatsofema, ichingorara ichirembera-rembera kunge derere, ganda racho raumbuka, mhino yacho inenge yakaoma nezvimwe zvakawanda zvichienderana kuti iri kumborwara nechirwere chakaita sei. Kune zvirwere zvizhinji zvenguruve zvakaita secoccidiosis, swine dysentery, pig's cause, gastric ulcers, greasy pig, mastitis nekurwara kwekufema kwacho, iyo inongonziwo respiratory disease muchingezi. Kuongorora utano hwacho nemavaccination program acho nemishonga nekuona vana chiremba vemhuka kana zvakwidzawo makata zvakakosha. Tine atinoti mavaccines kumhuka, hatiko vanhu tine mavaccines kumhukawo, tine mavaccines ana swine fever vaccine, inonzi faroshuwa vaccine yekuti irege kuita vana vakafa, tine piglet guard yokuti vana venyu vaberekwa varege kuita mamortalities due to mascows. Zvinhu zvakaita senhomba, mavaccination, deworming nekudhibhisa, mishonga yakaita seswine fever vaccine, ferocious vaccine, piglet guard, iron injection nema-antibiotics zvakakosha kungogara zvingori padhuze. So seke makonye zvawo kunguruve akabairira anofanira kungwaririrwa, nokuti mukasadaro zvipfuyo zvenyu hazvikure, zvimwe hazvibereki, zvimwe zvinotofa chaizvo. Senge vana zvavo venguruve vane mbiri yekufa varimi vakavarairwa panyaya yemishonga iyi, asi zvirwere zvacho zvizhinji zvinokwanisa kudzivirirwa hazvo. Number 4, mapoka enguruve, mabreeds. Kumabreeds enguruve senge anonatsozivikanwa muno akaita semukota,
Duroc, Large White, Landrace, American Yorkshire neHereford. Iyo ine ruvara runotange rwemombe yeHereford. Iyowo inonzi mukota inguruve itema yakabva muno muZimbabwe dzinobereka vana vanokwanisa kusvika masere zvichidzika. Asi ava vanotonzi vana vashoma pane mamwe mabreeds anozivikanwa. Duroc iyo inguruve inodiwa nevarimi vazhinji nokuti inokurumidza kukura nekubereka vana vakawanda, sezvinongoitawo imwe ine mbiri inonzi Landrace inokwanisa kubereka vana 15 panguva imwe. Duroc inokwanisa kugarisana nekuipa kwekunze kunge chirodhana. Hainyanyonetsi kurera tichitarisana nemamwe mapoka enguruve ari pasi pano. Kana kuti munokwanisa kutenga iyo inonzi Large White, iyo inombodaidzwa nezita rokuti Yorkshire. Chimutumba chenguruve chinodonhedza musika chinokwanisa kufura 400 kgs. Kutopikisana nemombe naimi. Ndosaka varimi vazhinji vachida mhando yenguruve iyi nenyaya yenyama. Landrace ine nyama yakawanda sezvo yakareba uye pamusoro pekuti inobereka vana vakawanda. Inogona kuvachengeta zvekare. The average weight of an adult Belgian Landrace pig is between 350 and 400 pounds. It is an excellent mothering breed, and the sows are known for their excellent nursing skills. Nguruve dzisinganyanyotemesa musoro panhau dzekubereka dzimwe ndo dzakaita se American Yorkshire neBerkshire. Kana mafunga zvenyama, tinokurudzira kuti mutarise iyo inonzi Hereford, Duroc, Landrace, Large White kana Hampshire. Dzose idzi inguruve dzinodonhedza musika. Number 5. Breeding, kuberekesa. Sezvatinoita netsuro zvekare, nguruve dzinoiswa muzvikamu muchimba chadzo. A. Mukono unonzi maboa muchingezi unogara woga. B. Hadzi inonzi sow dzinobereka dziya dzinogara dzoga zvekare. C. Dziri kuyamwisa dzoga vana dzinogara dzoga. Uye vana vasati vakubereka vabva kurumurwa vanogara pavo poga zvekare muchipatsanura hadzi nemikono. Hongu, sezvanamboreva paya, pazvimba ipapo panonatsokwezvwa homwe pakutanga kupfuya nguruve. Mukono unogara woga wozopiwa hadzi nenguva yakasarudzika kana makuda kuti dziberekana. Iyo yatinoti servicing yemabreeds. Munofanira kuita mabreeders enyu aya asingatengeswi nekuti ndiwo anenge akabata goho renyu regore. Nguruve dzinoda mwedzi 5 kusvikira 6 kuti dzitange kuberekana zvozobereka zvemakore anouya. Nguruve dzinokwanisa kupfuura makore 15 ichirarama 15 to 20 years. Nguruve mukono imwe inokwanisa kushandiswa pahadzi dzinoita 15 ne20, 15 to 20 souls. Hadzi dzine minyatso yakawanda ndidzo dzakanofitira kuita vana vakawanda. Chine gestation period yemwedzi 3 kana 110 nemazuva 4 chete, iyo 114 days. Nguruve sehadzi yacho inotanga kubereka vana yane mwedzi 5, zvichireva kuti mwana wenguruve dzenyu dziya mumakore 2 dzinenge dzatoputitsa danga nekuwanda kana dzisiri kufa kana kutengeswa. Hewo chimbabairo chevana chaicho. Chipfuyo ichi chinozivikanwa nyaya yekukurumidza kuwanda pamusha. Sezvo nguruve dzichibereka vana vanotambira pa10 ne14, 10 to 14 kids, uye vana vachirumurwa kwapfuura mwedzi, zvinoreva kuti hadzi imwe inokwanisa kukupai vana 30 pagore mukarongeka. Chifungai kuti kana hadzi dzenyu dziri 3 kana kupfuura munowana vana vakaita sei. Imi munofa nemari mazvidzwa, kufa kuti fi, mari inouraya. Kana kutopfuura maererano nebreed racho, chikafu nekupfuma kwemagenetics acho, zvivana zvacho zvinokwanisa kusvika 60 kgs uremu ne6 months. Apa ndipo vamwe varimi pavanotanga kutengesawo nyama. Because inyaya yeproduction, because nyaya iripo ndeyekuti mhuka idzi ndidzo kuti yaberekwa tofanira kuti pa6 months inenge yakuti pakuma 50 to 60 kg. Number 6, zvishandisiro. Pork yakazara protein nefat. Pane mupokano pakati penyanzvi dzokudya
Vamwe vanoti i-white meat nekuti ine ruvara rwakada kuchena senyama yehuku kana tsuro, asi dzimwe nyanzvi dzichiti hongu inyama yakachena asi kwatiri i-red meat nokuti hatingaise muboka imo me-white sezvo isina hutano sezvinoita dzimwe nyama dziri muboka me-white meat iyi. Nyama yenguruve inozivikanirwa kuzara mafuta, ndokunobva chirevo chechishona chedu chekuti kuzvikanga nemafuta ako kunge nguruve. Izvi zvinoreva kuti kuzvipinza muna teitsireva uri wega zvako. Sezvatinoita nenyama yenguruve, kana tava kuikanga kazhinji kacho hatitomboidire mafuta, inozvikanga yega sezvinotaura chirevo ichi. Sezvo mukoko wemaprotein inodiwa nevanhu vanoita zvekusimudza simbi, vanenge vachida kusimudza kana kuvaka miviri yavo, vaye vanenge vakakwara kana kuti vakuda kuvaka mamhasuru avo. Nyama yenguruve iyo inonzi pork inogadziriswa bacon, poloni nemapork chops. Kune inonziwo lard muchingezi, ayo ndiwo mafuta anoshandiswa kugadzirisa sipo, mafuta ekubereka kana feed yezvimwe zvipfuyo. Ganda rachozve rinokwanisa kuita leather uye zondo racho richigadzirawo iyo inonzi gelatin nezviro zveglue. Number 7, musika market. Nyama yenguruve ine market hombe. Nguruve dzinokwanisa kudyika nyama kubva pamwedzi 4 kusvikira mwedzi 6 zvichienderana kuti dzakura sei, asi mushambadzi haagare pasi zvisinei. Zvenguruve zvinoda kunzwisisa kuti musika wenyu kwamunogara ikoko kwakambomira sei. Chokwadi munokwanisa kudzipfuya kunzvimbo kwevanhu vasingadzidye nenyaya yezvitendero zvavo. Hanzi kune dzimwe nyika dzakaita sedzeuIslam idzo havatodi kutoiona zvachose. Chokwadi ndochokuti musangopfuya nguruve dzakawanda musingazivi kuti mukuda kuzodzitengesera ani. Dzasiyana nehuku dzechibhoyi dzekuti munokwanisa kutengesa chero nguva hayo, chero dziri mhenyu, musingadzibuditsire mari. Nguruve dzinodya uye dzinodya chikafu chinodhura. Haisi mhuka yemakabheji. Munozviruza hama dzangu, tsvagai uko kumabhucha, maabatwa, mabhawa nedzimwe nzvimbo dzekudyira. Motaurira navo kuti mupote muchivatengesera nyama iyi, nokuti varimi vakapfuya nguruve dzavo vasina kudzitengesera vakazopedzisira vakutodzipa chikafu vasingawani mubayiro wacho. Izvi zvakakonzeresa kurasikirwa kwemari nepfuma yekurima, chero yemuhomwe mavo futi. Sezvatinongoita nebhurela rinenge richidyisa richipedza chikafu asi risingakwanisi kuurayiwa. Asi ko vakaita zvemafreezer, zviya freezer ari nhongwe. In a month, I spend 10 to 14,000 for feed because they eat a different feed. The bigger ones, they have their own, and the pregnant one and the milking one, they have their own, and the piglets also, we have to give them their feeds. Yeah, mazvionaka nguruve dzinoda vanhu vane humwe dzavo dzakasimba. Pasi pano pose pane nguruve vakomana. Nyika iri pamberi pekupfuya nguruve iChina, iyo ine nguruve dzinosvika 450 million sezvakatarwa muna 2023. Hey, gaya, nyika yeZimbabwe inopinda kangani imomo? Muno muAfrica, Nigeria ndidzo shasha chaidzo dzenguruve. Vachipfuya 350,000 metric tons dzenyama muna 2020 uye vachitarisirwa kuwedzera kupfuya uku ne222% kwebhizimusi iri tichienda muna 2050. Zvezevezeve chirevo segore rakapera. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi cheFarm 4081. Izvi zvanga zvitori zvishoma panhau dzenguruve. Chokwadi ndechekuti nguruve chipfuyo chine mari zhinji nenhau yekubereka kwayo. Hachisi chipfuyo chakapfava hacho, hachidi kunyeberana kuchengetedza, asi kana mune shungu nekutenda zvinoita. Hama dzangu, tinokukurudzirai kuti muzvitsvagirire mumwe musvo nekushanyira nyanzvi dzakagara mumaitiro ayo. Kana muchifunga kuti mazvifarira zvekuchengetedza chipfuyo ichi,
kuchauya zvimwe zvirongwa zvinodzikisa gejo kupfuura izvi zvinotoongorora maererano emishonga, zvimba, madyiro acho, chero musika wacho wenguruve nezvimwe zvakakosha zvinofanira kuzivikanwa nezvechipfuyo ichi. Asi zvanhasi tinotenda nenguva yenyu yamatsipa kusvikira patichazoonana muzuva ramangwana tichitarisa zvimwe zvipfuyo pane pafarm 4081. Tinoti sarai zvakanaka uye muve negore rakanaka varimi. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kufarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry Retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semakabeji amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp namba dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.